VP Constantino Chiwenga panguva ine vaiva vachipraiswa nevanhu after aonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga is the man consistent in denouncing corruption and zvikananda. Panguva ine vanhu vari kuuya vachitomudzura tsitsi vatova masvika vachiti he is the one akasunungura nyika from Mugabe rule akaonekwa kunzi anga ane makore akati kuti ari on to power. Saka pana mashoko ari kuuya panapa achitaurwa nevanhu pamusoro pe-unfair treatment and people vachikamena for generally. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Zimbabweans are not grateful. ZANU-PF affiliates for ED are pushing Kuda Tagure to succeed Mnangagwa and not General Chiwenga, who to put Mugabe for Mnangagwa. Interesting times ahead. Vazhinji mu-ZANU-PF mungadayi musiri pazvigaro zvamuri Mugabe anga akurasa inese. Ndomasvika nacho pana zvinzi aiwa vamwe venyu vari mu-ZANU-PF mungadayi makaraswa kare. Tona Majara just anouya achindirombera achikomenda on the same achiti give President General Chiwenga a platform and he will say what no other ZANU-PF ruler would say. He has maintained his consistency as far as denouncing corruption and Zvikananda is concerned. Mnangagwa has reprimanded him over such statements, but he has totally ignored him. Thomas Karuda panguva ine ari kunzi VP Constantino Chiwenga ari kunzi ndo president wevanhu. Panguva ine pari kunzi pane a subsequent rise yakuda kwasha Tagure. Vanhu havasiri kunzwisisa ende vari kukondema vachiti these guys vana Tagure ava hativanzwisisi. Vanoratidza kuti zvigananda, vanoratidza kuti aiwa even panapa some other ZANU-PF factions ari kuuya achiti hatingatongwi nevanhu vasina kupinda muhondo. Tokuona kuti Tagure ari kufesa resistance kunyange zvake ari kuti handakanda ma-presidential ambitions, but people they know kuti aiwa vakona vezanu tinovaziva vakona kutaura zvavo kuti hatina ma-ambitions, but mozovaona zvenyu after 5-6 months kana a year aiwa vakuchidzoka manje vakuchiti aiwa takanzi nevanhu pindai. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.